move natu mbudzi natu ane mari yegare mhoro dzako nechitupa mutunzi tendai namutunzi Andrew. Hai mutunzi Nyasha mutunzi Nyasha nyamuswa tendai nyamuswa Andrew. pamusoro imambo pamusoro emadzichiro mambo chete ndini ndauyawo nenyaya yangu. Tina Nyamutswa akamitisa mwana wangu uyu ari muno anonzi Medelina. Chakaitika ndechekuti gore rapera 2023 towards November Tendai akaudzwa nemwana wangu kuti ndaani pamberi pako. Saka audzwa kudaro ndokubva amboita kakupenga. Mwana wangu aigara kuHarare sari Mugabeni Heights. Saka ndokwaigara natete ndadzi yangu inini mwana baba munhu. Saka zvadaro Medelina akataurira mainini munin'ina wemudzimai wangu waigara uchitungisa. Saka ndobva adaidzwa ikoko kuchitungisa ndobva aenda ikoko. Tendai ndobva afonerwa kuti nyaya iyi uri kuiziva here. Ndobva atanga kupopotera muramu wangu. Awapopotera azoona kuti zvinhu hazvina kunaka. Ndobva azokumbira rurugiro pari pafoni zvikanzi tinoda kuti tizokuone uye tionane. Zvikanzi kwakasunungura neupi? Zvikanzi nekuno kutaura kuchitumbisa kwaive namaini wangu. Saka aibva apa dheti remusi wa10 December gore rapera. Apa dheti remu10 December Tendai haana kuzoonekwa. Akabva aita zvekutobhuroka kusvika Medelina akazoiwa naye namaini paChristmas na December. Ndobva wauya naye kumusha sezvo waiziva kuti kumusha ndikuno. Ndobva wauya naye kumubhuroka mufoni. Wakamubhuroka pafoni nekuti pane ari kunyora. Wabva wazouya naye wakauya paChristmas. Wauya paChristmas kwakauyawo ambuya mudzimai uyu hanzvadzi mudzimai wangu. Ndobva wauya wachiuya kumba nekuti takati awataurira nyaya dzacho. Saka musi wa27 December iyi Medelina akaperekedzwa naambuya nemwana wangu second born mukomana. Ndobva aenda paNyamutswa padhuze zvekuti panogona kungokwirwa kombi kana kufamba netsoka. Waenda wakasvika paina baba wacho. Sezvo baba wacho wakanga sezvo mukomana uyu akanga asabatiki wabva wasvika paina baba wacho. Saka baba wacho ndobva wambopenga wachitopengera ambuya waripo ini ndiri kumba. Ndobva wandifonera zvikanzi maunza munhu uyu kuno kuti zviite sei, ngaadzokere ikoko kumba. Vatapindurana pafoni ndikati haasi kudzoka, achagara ikoko kusvika maita zvamunoda. Ndofunga akazongoonawo kuti hazvisi kuita. Medelina achibva asiiwa ikoko. Mukomana wangu ndobva aenda Harare. Wakazouya musi wa30 ndofunga wakazotsvaga Tendai uya wakanga waanaye musi wa30. Musi wa30 kwakauya tete wacho nemuzukuru wemanyamutswa wacho vachibva vauya kumba. Vachiti auya naMedelina. Tendai ariko kumba ati inini handigoni kugara nevakadzi 2
Saka uyu ngaadzokere kumba kwawo achibva asara neumwe mukadzi waakanga ainaye. Saka wangu inini ndiwo akati handikwanisi kugara naye newakadzi 2, asi nhumbu ndeyangu, asi handikwanisi kugara newakadzi 2. Zvadaro tikati zvakanaka wana tete, wakava ne$40 yawo ndikuda kusiya mwana wangu. Ndikati inini zvakanaka zvamaita izvi, asi inini panapa kana zvakadaro hapana chikafu chamedhiri pano, hapana anozoriritira mwana wenyu ari mudumbu memwana wangu. Saka zvitorina nekuti mudzokere naye. Wakanga wasina kuuya naye, wakanga watomusiya wachiuya kotaura sematauriro iwana. Ndikati zviri nane kuti mutogare ikoko kusvika zvese zvaitwa. Kana mwana wangu azosununguka, totora mwana wedu, motora hama yedu, ndomatauriro andaita iwana. Saka zvakanaka, tazvinzwa. Saka wakangoonawo kuti zvinhu zvacho hazvisi kuita, wabva wadzokera, wabva wagara. Mwana wangu akazosununguka musi wa11 July, akasununguka neoperation. Tendai uya haana kumbouya kumakorokoto, haana kumbozombobvira ambouya kubva musi wa30 iwoyo kusvika nhasi. Atotanga kuonera mwana wacho nhasi pano, atotanga kuita makorokoto ake nhasi pano kusvika nhasi. Isisu azosununguka mwana wedu, takati mwana wedu asununguka ka. Saka zvatakataurirana zviya zvingazvichiitika, imimi mochitora mwana wenyu, indotora mwana wangu sematauriro atakaita. Natete waya wakauya futi, wakauya nemombe yawo ne$40 futi. Zvikanzi aiwa, tendai ati mukadzi ndiri kumuda. Isi taiudzwa natete, saka chatakambotaura naye tendai waya. Ndikati kana ati arikuda mukadzi zvakanaka, vatanyoreswa malisti. Takanyoreswa malisti. Tikati nyorai. Asi tikati mombe yamaunza iyi haisi mombe yekurora, mombe yedamage. Ndo maitira zvakaita. Kuzobva ipapo kusvika izvozvi mwana ane 5 months. Hapana chati chaitwa. Tendai uya anambobvira ambouya kumba nanhasi. Saka ndo nyaya yandinayo pano, kuti mwana wangu akangogara mahara kumba kwawo, wari kutomushandisa pasina, wachiziva hawo kuti mwana wawo haasi kuda mwana wedu. Ari kumba kwawo iwo. Saka ndipo pandinombogumira ipapo. Pakachanga nekuda kumbobvunza kuti mwana wawo ane makore mangani? Mwana wangu inini ane 22 years. Izvo zvirikutaurwa tendai ndiani ndipo pauko ndiani baba zvirikutaurwa izvo zvinotiti pamusoro imangu pamusoro ndinobaba watendai zveshuwa muroora wangu akauya gore rapera muna December, ndobva asvika paumba ndikanzi ndauya pano ndiri nombuya neatendai aina mbuya vacho na sekuru nehanzvadzi yacho. Ndikati inini ndazvinzwa ngo asi tendai futi ane nyaya yaita marodhiroko, akatotiziva kuti nomwe musikana. Ndopa takafonera nabo wacho mutunzi takati saka toita semunoziva zvinoitikawo panoitira zvekutizira hamurekedzi kakutaudza nayo. Zvesho takaita kakutaudzana kandakaita nani naSawe. Ndopa tazopedzisira takuitana ndikati zvisina Sawe rega tigare pasi semhuri yekwanyambuka toita sei nenyaya yedu yatiwa nemwana iyi. Zvesho takaita mazuva mashoma ndobva tatuma tete nemuzukuru wangu kuti $40 iyi muri kuendesa kwamutunzi kunoti mhosva yako taibvuma, tiri kuronga vheke kunoita sei kunoroora. Ngokutendezwa zvakatoda ndinoda mukadzi tichagara pasi semhuri tonoti toita sei, asi rega tanga badika tigadziswa nawagare wese. Ndaa zvakanaka. Tagara zvesho muroora wangu asununguka mwana muroora. Ndopakadzi wa mutunzi mwana zvasununguka imi muchitora mwana wenyu inda kutora vangu. Tikati mwana ane 2 weeks zvinoita here. Chirege tigare pasi semhuri futi yekanyamudzwa. Ndopa tagara pasi semhuri tikati atitorei mombe muendese kwa mutunzi nemari yekunosumoti tiside mwana wako. Zveshuwa tete nemuzukuru wakaenda kwa mutunzi. Ndobva tasvika pautamirwa zvakanaka.
ndobhuya nelist yekurora yatakanyorwa nawamutunzi. List yacho indori nayo yatakanyoredana. Saka takazoshamsika tichiona samani sichuya kuti tikudaona kwamambo isati ndatamboramba njaya. Hongu sewana wanenge wachinesa barika asi rega atanga barika. Ini muroora wangu ana problem naye. Ene rakabagorero nana asingori naye. Takagara zvakanaka. Andanga nadambudziko naye. Badhanzika asatambuyo kuona mwana Ipapo ndo December to December. Vakagara zvakanaka nemuroora ndingaite sei? iye anenge achidzidzire ngatindibwaatitenga Musiri mambo. Mambo mukadzi nemutani. unogoda munhu pedza gore rese usina kumuona chinonzi kuda unotiziya here Mambo ndochiziva mambo. Ndochiziva mambo. kuita sei Communication kuchengeta. kunga wakadzidza saka unoti kuchengeta here mukadzi uchachengetwa sei Pamusiri mambo ndibudisana kure zvishoma. aiwa tinobvunza kupindura mubvunzo matava kuti communication nekuchengeta tikati mukadzi anochengetwa sei tibonzwe usati wataura nayo nokuti wati icommunication nekuchengeta mukadzi anochengetwa sei toda kuti dare wakudzidziswe kana usingazii kuti hauzivi nemubvunzo kuti mukadzi anochengetwa sei Asi maziva angu ini mukadzi anochengetwa kuwirana mumba. Bonde. Ndomwe kuchirwere kwemukadzi. anoda kukwirwana Exactly. saka waikwira here Ndaisakwira mumba. saka wagoti unochengeta sei Nyaya yekuti mamba wangu anoraramira mambo. uri kuguta Aiwa. Asi nyaya yacho. Kuya kwakaita mukadzi uri kumusha. Ndanga ndiri paseri mambo. Ndakati zino vakadzi tu. Pangwengwe chete. Zvokuti iye wacho atozviziva kuti nechi tichida nename tinochei. Aitozviziva kuti nechi nemunhu atasiva tauzorora. Aitozviziva. kuti uri kurara naye Exactly. hausuda kumuroora Hatitaurana. Aitozviziva kuti zvipi izvozvo. Saka aripo yapadhuze kuzvipindurire nekuti aripo wasishe baba ndimambo mambo. ragare pakati pababa kandi murume wanje baba Saka paakatiziya takandisana vishuwa pakaita kutauridzana vabeni paakauya vishuwa nekuti kuti zino vakadzi vangani nevakadzi vairi akatanga kuuya ndandogara naye marondera totogara mumba pavo. Saka auya ndikatomboramba mbozva ndikazofunga kuti asi munhu ane sezvari munhu ndakamborara naye ndisina protection hapatadziita sei wapatadzibara nhungu kuti nechi nebva takatoita pabonde papa zvakatoitika pabonde papi pabonde papa ndobva ndarizira ndobva ndati ndata sei pandakaenda parakadaidzwa kumadhisemba kumusha kudare rachirwi pakatizira ndakaenda ndikati shuwachi novakadzi tu ino mureiziva mukadzi wandinogara nogara naye ndomuziva venesora tu ava vane nhumbu dzanyu vane nhumbu dzangu ndobva ndati handikasogara nevakadzi vangani wairi shuwa mashoko andakamatora musikeya tezora wangu wati zveni nomita the lucky to not mukadzi tigara naye kupi kumba kwenyu kwachikoko ndikati no problem pandamusiya kumusha ndobva ndakupi umarondi ndotsvaka basa marondi kundishandira nhumbu dziri ngani dziri dzingani dziri tu nditsvaga mari nekutsvaga chikafu chacho naenda kumarondi ro ndaitokuita zvokuasitanjipa pada kuwakwa ndomiro seasistendo pakapenda mutoda kutimwa ndatongotimbo mundo opi iwo ine basa rangomuka ndakuita basa ripi iroro ndichotumira mari kumusha kuti iye wachachengeto yemedinochari panapo
preparation nemwana wacho futi ndindakatenga nini nemwana wake wacho. Pakati operation yacho mari yesakabuda maexpensive paya ndinda sei ndindakamaitei chakaita kuti ndisazouye kumedherini pakasununguka ndisazvinangu handizvinasunu. Pakati operation medherini mabasa ainetsa unoziva mabasa ekunge uchitsvaga apo neapo kanonetsa. Pakati operation ndakatokuita mari kuvanhu vakawanda papreparation ndakakuita kuti chini mari ndoda kusvika poisa semunhu anowakaziva ngani anowakaziva iyeni ndandichibhalansa uku ndichibhalansa futi kupi uku apa ndigara mbabate zvamari ndoda kwazvo right. Saka ndakuita mari dzakawandisa saka ndatoshandira mari papasunga mwana ndika ndatoshanda mari kundigabve zvikwete zvipi izvozvo vunguka kushandira mari tati iwe wataura kuti chekutanga ibonde zvasiyana bonde nekukwereta mari zvafanana papi bonde nekukwereta mari kuti achokwadi wataura wega kuti kuchengeta mukadzi panofanira kunge paine bonde isusu wakutaura kuti nawe kukwereta mari kuti gore rese waikwereta mari saka iwewe uchipa definition yekuchengeta mukadzi uchiti pane bonde asi zvauri kuita hapana bonde ndopatobvunza kuti izvi waichengeta papi. Number 2 wotaura kuti Adeline ndakamutaura kuti ndine musikana wangu wandoda kuroora iwewe nezvokunaka kuchena ndozvataura number 2 saka ndazomudaidza saka toda kuti apindure mubvunzo iwowo kuti ndizvo here zvakureva so that it is here kuenda mberi. Pasore mama zvari kutaura zvekuti akandikudza kuti ane musikana wake kunyepa nekuti akatondudza kuti handina musikana ndatone gore ndisina musikana achitotaura kuti weda kuzotokuroora next year muna July ndozvakatotaura hameno zvari kutaura kuti akandiudza kuti ndandine musikana wangu andoda kuroora zvanei ndinotanga kuzvinzwa nhasi. pamusoro mambo chokwadi ndechekuti inini wacho ndoshambiswa itondodzo kuti ndambomise ndichamborora muna July next year. Inini wacho ndakabvuta pachena abvuta pachena asi ndokutanga wandaudza musana wandoda kurora ndotomudza kuti chida kuita sei nezvemarriage kana uchida toenda zvemarriage kana usingari ndanga kurimaitira muyaya ngasikatoita musana newanhu svika that extend kuti ndosvika pakupamwana vanhu ndizvira ndimudi hakunai murume anotaura chokwadi sanye musikana mwana muduku kuti ungamutaura kuti ukautaurana neni ndine musikana wangu wanda kuroora ogozovhura makumbo ake achiziva kuti iwo uneurikutambisa mwana muduku haisi mvana kai vana ndozvaunotaura izvozvo uchiita pasina protection mwana muduku haoni uri kutinyepera dani pamusoro imama ini ndiri mai wamedhitisi baba nyamudzwa wakafona pandiri wakati mai ndiri kukumbirawo mutume mai nini wauye watore medherini inini tendai ndamutadza mwana wangu ndandofunga kuti ndiri kugadzirisa zvichanaka asi ndazvitadza apa medherini akadai atori tatobva naye kumba kwedu zvino kungoti wakazofona wakati hanzi mwedzi wembudzi hauite November saka kuma 1 2 3 medherini ari kuuya kumba saka zviri kutondishamisa zviri kutaurwa natendai izvi uyezve tendai akadeedza medherini handi akadeedza akatuma munhu kudeedza medherini ndokuti medherini tikufunga kuti nhumbu iyi ibviswe medherini akati kwete saka handisi kuziva kuti akutaura kuti mashoko anobvumbura vabereki nekuti ukangaonaro urikuratidza kuti mwana uyu yange uri mudhedhi weimutaura kuti handirari uri kurara neni ndichiona zera racho izera rinenge rinotarisira kutoti ndinopinzwa mumba umu apo ndatobata jekipoti yangu oda kuti ndaimuda kuti musikana handira kuroora iwe ndinongoti hamuzive zvechikuru hautiona kuti yanga iri mbana ndo yatingataura kuti vanoziva kuti tiri kutamba pamusoro imambo
ndo zvinoratidza kuti mukwasha wangu itsotsi. Isisi tichinzwa kana future yacho haana kana sendi rakabvisa. Mari yecooperation hapana kana sendi rakabvisa. Mai wake uyu anoradziwa nditete wangu aitiudza zvese. Uye zvaanotaura kuti hanzi inini ndakamuudza kuti ndaiona iye akadanana nemwana wangu achiri kusekondari kuchikoro. Ndakamboita SDC wake uyu ndopawaidanana nemwana wangu uyu. Waakazodanana naye waari kuti mukadzi wangu uye sei akazozvara mumashure meuyu after 2 months uyu wangu atova nemwana wekutatu. Zvichireva kuti wake waari kutaura uye anga ari mumashure ende futi ari kunyepa kuti anogara pamba patezwa rake uyu. Ndo zvinoita zvitsotsi. Saka ritori tsotsi uyu nanhasi atotanga kunyepera ipanapa uyu. Okay. Obhadhara chiti ngaege. Itsotsi. Mambo chokwadi mamirira zvakaita ngezvemombe nhatu nembudzi nhatu. Imwe yavari kuti yawakapiwa yameno zvaakuna mambo vaitambire. Sindo dzinofanira kunge dzabviswa. Pamusoro mambo ini handisi kuramba hangu mutongo kuwa mwana wangu asina chikumbiro kuti wandidzikisirawo mbichana nekuti inini ndichatoona kuti ndaita sei. Mwana wangu ana kana chikumbiro wakabvisa mombe 1 wakabvisa ndoenda kumachikoro munobvisa mombe 2 nembudzi 3 zvakanaka imamo. Munozvibvisa rini? Tachikumbiro kuti tikaita 3 months toendesa mombe nembudzi. Toita kuti dzimwe 3 months toendesa mombe nembudzi tapedze kutonga. Ndozvona ndichikumbira. Mababa vanonzwisisa but iwe vanhu uri kutora mutoro wekwana mushongo wekwana. Baba very understanding. You are lucky to have a father like him. Very understanding. Anowakiridza nevanhu vaanogara navo and so. Okay. Makosi haticharemedzera. Ndi baba wari kutondobhadhara zvinhu makosi enyu hatichati munobvisa ndava ndi baba wari kutondodini kutondobvisa muhomwe wakuripire hapana makosi anowera mozvindoita zvamataura 3 months moripa zvipera mari ndekureka mwana wenyu mwana waduku musanyengerwe nemboro muchitasiya zvikoro munorwadzisa vabereki nekuti hakuna zvakunokusvitsa. Ukuona uyo anga aine musikana wake dhuze musikana wake ndiye anosenza. Musikana akada musikana iyeye kana kuti ane vabereki vane mari zvaari kuti anogara pamba pevabereki anoda kuchengetwawo. But nhau yekuti vana vadoko muri kumhanyira kundoda mboro kudarika dzidzo munoremedza vabereki venyu mosiyiwa mamvana muchishupika nevana. Dzidzai chikoro vana vadoko. Siyanai nezvedzimba izvi zvemaponde, siyanai nazvo. Tanga wadzidza zvinoti kuti unyengerwe nezvifanwa izvi zvinorembedza mabhuku. Saka musi wa 28 February ufanele mabvisa mombe 1 nembudzi 2. Mbudzi 2 saka musi wa 39 ndopamurisa mombe 1 nembudzi 2. Right. She's okay.